Zimbabwe. Vaudze. Ndiri kufamba zvangu ndiri pasi pemvuri wemuzukuru wasekuru, mwana wekubereka, wekudimba, wekugowa. Zimbabwe, zvandiri kuona pano, ndiri kuona murume akasimba. Yes. Kana ndichiti akasimba, ndinoreva kuti akasimba. Chikonzero akasimba. Saka zvaakasimba ndinoti akasimba. Veduwe, ane dumbu. Papa Isabel. Papa pati. Bozhongora. Kanyemba. Mama. Mwana wekubereka. Kule. Muzukuru wasekuru. Ndaifunga kuti makateerera wani. Saka ndaita se? Ndayange muchizwengerera. Ndatenderera papi? Ndaye muchitenderera. Ndatenderera sei ndakagara? Ndinokuudzai kana muchara nezvangu. Oh. Vaudzei kuti muri kuona Munya repaKanyemba border post alongside Munya repaGokwe Keda munhu akatsvuka kuti svi po rikiti bvu ayaya ayaya ah, yaya hapana chidhindo panoda chidhindo hapana chidhindo Joshua hapana chidhindo panoda chidhindo hapana chidhindo Joshua hapana chidhindo panoda chidhindo hapana chidhindo Joshua po rikiti bvu. Chokutanga nedzinoparadza dzasekuru Papa Isabel. Chokwadi mhuri yeZimbabwe, nguva ndeyaMwari. Anotonga ndivo, ndo vanodzvara, ndo vanokohwa, ndo vanovaka, ndo vanoputsa. Zvavaita panguva yayo hakuna anopikisa. Kana Bhaibheri rakataura chiti munhu anozvarwa seruva, igosvika nguva yekusvava. Saka yakakwana nguva yayo yekusvava, asi zvinogona kuitwa badzi nemutungamiriri ari kudenga. Ndofunga makatibatira basa zvakanaka. Aiwa, basa rakabatwa zvakanaka. Ichokwadi mhuri yeZimbabwe, ndiripo ndipo dzandikakupakatirai pazuva ranhasi. Mhuri yeZimbabwe, ndine nyaya yandinayo pano, nyaya yandinoda kutaura panapa. Sorry, regai ndingotangira kwandakasiyira Guruve. Huh? Mash Central. Yes. Ndakasiyira paGuruve. 71. Ndabva ndadzoka zvakare paGuruve. Kutaura kuno neunyoro huno, pane family yanga ichichema, pane family iri kurwara, pane family isina kugadzikana. Izvezvi kune rufu. Chii chaitika? Ndichitaura nemurudzi wemufamily anoti takwana 20 vari kufa, vanhu vakuru, asi chirwere chacho unongozvenyongoka mudumbu, worwadziwa mudumbu. Vamwe vakatomufungira kuti runyoka, zvikanzi runyoka harubate family yese. Asi zvazodaro vakagara pasi. Kutaura kuno kwatiri kuita, nezuro pakarohwa munhu anove baba nevana vemufamily. Papa Isabel, muri kuti mumhuri umu mune vanhu vashaya vanokwana kuita vangani? 20. 20. Neurwere hwakasiyana, kusanganisira nezuro pavakazoti, "Ah, aiwa, zviite, shedzai mubatsiri." Mubatsiri ndokuya, chitunha chichiri mumba. Zvikanzi muri nemunhu ngaite zva panga pakuitwa zvaka zvakuitiswa izvi baba nemufamily. Pakaita mubatsiri akabva ati, "Torai mukoti, sungirira jira dzvuku, ndokuisa tsono ipapo." Ndokubva yaiswaridzwa pasi, munhu wese darika uchijamba apo. Chirika. Chirika tatuka wani. Baba ndokubva aramba. Vanakati, "Aiwa, aiwa, takambotenderera wani, tikamba tikati takati ndo zvatoda kuita, makuramba semudhara." Ha, pakakutongwa pega. Regai ndikusiye ipapo. Chakanyanya. Ndo dzimwe dzedzimwe. Kwozoita nyaya yekuHurungwe ine vanhu vari mukati mekuchema, "Tisi kukohwa, haiwa, tisi kukona." Vamwe mai vachibva vaenda kumvura. Vaenda kumvura kudaro, ndokubva vatakura mugomo. Vari mukati kutakura mugomo, ndokubva vadonha. Vakatakura mugomo, ndokubva vachikoka gombo kuti vasumudzwe. Pavakachokera gumbo, mukoma KB, zvakanetsa. Asi amai vachivedzera kuti, "Kunyange ndachikoka gumbo, handiende." Ndokubva pashedzwa zvakare mubatsiri. Havakomanaka, nyika ino ndine chandinacho, ndine chandinacho chesinovela chababa vanga vachigara nemwana wemukadzi, vanga vachigara nemukadzi wemwana. Mwanakomana achibva afa, muroora achibva sara pamba. Akati, "Aiwazve, ndakaroorwa ini, ndine vana, plus ndakasiya ndasiwa ndavaka zvakanaka. Ini chandada hangu, ndichapa veukama dhishi remvura kana kuti tsvimbo yena baba musara pavana, vanosara vachiona vana ava, kwete bonde, aiwa, kureva kuti ndichiri wenyu." Asi zvakazoitika ndezvekuti mukadzi aimbopota achienda kunotengesa, anoenda kunze kwenyika achidzoka. Vatezvara kwakutora girlfriend, ndokunopinda nayo mumba memuroora. Vasiyirwa makika, munogona kuita moto, munogona kuita chimwe chinhu mukati, vanofanira kusara vachitarisa. Even mota chaiyo chaiyo ukaisiya pakape kapaki, vamwe vanomboti, "Ah, vakomana, kusiya makii zvimwe nguva dzinoita panoita moto pano, kuti tize nadzo moto zviri kwauri." So nana baba nekutiraswa, ndokusiyirwa Makii. kwakutora magirlfriends achipinza mumba imomo. Girlfriend ndokubva yafira imomo. Beyond. Beyond, beyond, deep down, beyond, beyond, deep down. Yeah, yameniwo varoyi havana pilo mumba iwe. Vanenge vachida kukubatai vane nyaya dzavanenge vachida kukupai kana kuti musvike kunzvimbo kwavanenge vari. Baba Isabel, weekend vange vachikutsvagai, vachitsvaga nhamba dzavabatsiri, munobatika sei? Ichokwadi, muri yeZimbabwe, regai ndikupe ndakadzikama neuremu hwenyu. Chikonzero tinongokuisai ndimi vateereri venhepfenyuro, ndii munosimudza kuti igosvika parutanhutane pairi. Ndisati ndakupai izvozvo kuti munondibata papi, ndangoti ndigopedzisa chimwe chechimwe chinogona kupinda mutsanangudzo. Chakaitika panonzi paMukumbura border post, pane mwanasikana ne11 years, mukoma Kebi, anetsa nokuba. Huh? 11 years. Ndakwanisa kutaura neveukama, kusvika ndataura naambuya vemwana, kusvika ndataura naiye ari kuti handizi ichi chinoitika. Anopinda mudzimba, anopasa mahwindo, anoba chero chikafu. Akawana chimoto anodya, kana mune fishi anogosha wodyira imomo. Huh? Aiwa baba pati. Mwanasikana. Mwanasikana 11 years. Ndomubvunza chii ini? Ndirongoereka ndasvika panzvimbo, magirosari pamba panogara nambuya ka. Akapa magirosari, anobva aisa mumba, aisa mumba, haasi kupa mbuya. Vachibika vese, vakakuti nzvee kumunda, anosara achibika pamba ipapo. Zvokuti mbuya mhosva idzi, kutaura kuno kwandiri kuita, baba naamai vemwana uyu vakasiyana. Vasiyana kudaro, baba vafonerwa nhasi kuti uyai, nokuti pane vanhu vakaungana vari kuti ivo vari kuda zvinhu zvavo. Baba vaenda kunobhadhara izvezvi zvinhu zvakabiwa nemwana. Ende ichokwadi kuti ndiye akaba, nekuti akaonekwa inazvo. Hei. 11 years. Ya, zvakaoma. Mukatomunzwa achitaura, munofungidzira kuti maybe i5 years, mwana mudiki. Asi haasi chinomubata. Haasi chinomubata kuti azoba. Ende ari kutenda kuti ndibatsirei. Ya, pakaipa. Right, muri yeZimbabwe, rega ndizivisa nekukudzai nhamba dzandinadzo dzandinoshandisa panhepfenyuro. Inhamba dzisina chipomerwa, ndati nhamba dzisinganyadzisi. Inhamba dzinoti izvo: 0771 545 025, 0771 545 025, nedzimwe dzinoti izvo 0736 263536. Panhamba idzi, mhuri yeZimbabwe, kune vanenge vachida zvavanoda kwandiri, musafona kana musina kubata ballpoint nebepa. Hatidi nguva yekugara pafoni, nokuti haisiye munhu one, ndiye vanhu vakawanda. Imwe mukadziteerera, unogona kuita wiki rose uchingonzwa kuti busy. Pabusy apa hazvide kuti foni yakavharwa, inyaya yekuti watotangirwa nemumwe, saka ramba uchitraya. Saka imimi kana mune zvamuri kuda, zvamuri fungidzira kuti ndinazvo, torai ballpoint. Mukangoti ndibhosho, ndikati hongu, makutotaura zvinhu zvenyu. Kana ndiinazvo, ndakutoshevedzera, makutonyora pasi. Musatsvage ballpoint nebepa, takaita hold on kuva pafoni, vamwe vakamira, zvinotinonotsa. Uyezve musanyora pafoni dzatiri kushandisa. Ndati torai ballpoint nebepa, namba iyi musaibhipa. Tinotenda. Zvikanzi batai zvakanakisisa. Ndinonzi Loveness Madhimba, ndiri pano paMutora Shanga. Bwerani, musatakure mbuzi, uyai mozotora mbudzi dzenyu. Madha Mutora Shanga. Madha Mutora Shanga. Madha akambotiitisa chimwe chiitoko chakaita kuti takaenda tese, mukoma Kepi. Tanga akabva asina kuguta, vamwe vakatozomutswa kunzi mota yako iyi Kuenda. vaguta.